Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa paJCTV Africa. Tiri pano kunzvimbo yeMbare. Tine nyaya inosururisa kwazvo. Tine murume nemudzimai vari kugara panzvimbo panapa. Pamuri kuona apa pasi panze pari kutonaya mvura. Muri kuona machira arapo nehembe dziripo. Vari kukumbira rubatsiro. Saka ivo mukutaura kwataita navo vari kuratidza kuti vanobva kumusha kwaChihota kwaGunda. Murume andiri kutaura naye panapa anonzi Tendai Chiwande. Kana pane hama dzinoziva murume uyu, tinokumbirisawo chaizvo nemweya waMwari kuti dai mauya mavabatsira, nekuti magariro avari kuita panapa haana kunaka. Vari kunayiwa nemvura. Muri kuona panapa pakatonaya, pakanayiwa nemvura. Saka kana kune hama dzavo dzinovaziva dzinobva kwaChihota, kumahusekwa, kwaGunda, tokumbirawo muuye muzovabatsira vakwanise kubva musituesheni yavari panapa, nekuti chando chiri kuuya. Vanenge vachidawo magumbeze uyezve vanogara apa. Vadzimai vavo vari papa, asi vanoda kuti vabatsirwe. Kana varipo vanoziva mhuri iyi, vanoziva murume uyu, tinokumbirawo muuye muzovabatsira. Ndiani? Nozi Tinda. Zita renyu rekuzvarwa? Rekuzvarwa inabarwa 93. Okay. Ndati zita renyu repachitupa Tendai yani? Chiwanda. Kumusha kwenyu ndekupi? Pachihota. Pachihota kwaGunda. Kwamanyaira. Alright. Tadarika kumahuseko. Ndo sabhuku. Alright, okay. Alright. Mati mune makore mangani ekuzvarwa? Ini ndabarwa 93. 93. Alright, okay. Kona muri kugara panapa, maane nguva yakadii muchigara panapa? Panapa? Isu tagara nguva yakareba munda tiri panapa. Alright. Mvura inenge ichingotinaya. Apa ndapekugara pamba ndingotambudzika munda. Apa ndirana mari yemurota mukuona handimukati ndirana mari yesati pano. Alright. Totoziva kuti hupenyu hwakaoma. Okay, saka panapa ndiri kuona muri kubika chikafu ichi mune machiwana kupi? Chikafu hatinapiwa nevanhu. Mapiwa nevanhu? Alright. Saka imi munoshanda kupi? Ini ndoshanda paPalace. Palace paBhawa. PaBhawa? Alright. Munotambira mari paBhawa? Idhora iroro. Dhora chipazuva? Alright, okay. Ko saka muri panapa muda kubatsirwa nei? Tiri panapa mutibatsireni motipe hedu mari tuende hedu kumusha hedu mundani. Mati kumusha kunde kupi? Kwachihota. Kwachihota. Saka vabereki venyu vari kupi? Mama wangu akafa shaika. Baba akashaika. Sistireni yangu iri kuchitumbisa ndiyakandihamba kuno kuMbare. Ani? Sistireni yangu. Saka mukawanirwa mari ikuenda mune foni here manje? Foni handisanda nayo mundani. Panapa manje muchinayiwa kudai so zvinofamba sei? Mashayo here pekuti munokwanisa kunogarawo? Ini ndeproblem handinayo. Inini panapa ka ndaka nchiri mupfana padikwa ndakakurira mundara ndakurira kurengi mundara. Mwakurira kupi? Kurengi. Kurengi? Kurengi kwana chikutseurai parenge yebhulawa yepapa. Pambare? Pambare, pamarenge masupu kopaya. Ndopa ndakakurira inini mundara ndatambudzika mundara. Upenyu hwangu hwakaoma, ndirana mari, handirana $15 kuti nditsvage mari yacho handiwani. Alright. Imi basa ramunogona nderei? Basa randogona nderekumusha, rekuchengeta pamba. Alright. Zvoti mukakwanisa kuwana pamba munokwanisa kuwana kuwana pamusha pamunenge muchichengeta munokwanisa kuchengeta pamba? Ndokwanisa kuchengeta pamba. Mombe, kufudza mombe kurima mogona? Ndogona nemukadzi wangu tiituru. Saka ndiri kuona panapa pakazara hembe dzakayanikwa idzi. Muri kurarama sei? Manje bonde munoita sei? Bonde? Manje panapa timoitirana ipapo tiedeza titakaimba yacho mundani. Saka kana manje vakaita pamuviri muchaita sei? Vakaita pamuviri ndokomendesa pandakwedze pakiriniki paya. Kutenga mipfechi yese ndiyo yakazara pesha muri kuona. Matambudziko amuri kusangana nawo panapa ndeyechii? Matambudziko andiri kusangana nawo mundara ndekubirwa. Kubirwa nevanhu ava ndize ndakatadzirei ini.
Alright. Saka vanenge vaida kubatsirai vanokuwana ipapi panapa pastudent hall. Zviri kuitika mhuri yezimbabwe, vanhu ava vari 2 vari kuratidza kuti vari kushungurudzika nesituation yavari kusangana nayo, iyo iri kukonzera kuti vatoita kunge vane kakutorasika kavari kuita njeri. Saka kune vanokwanisa kuvabatsira, kune vedzisvondo vanokwanisa kubatsira, maybe vanogona kunamatira, kana kuti vanoda kuvabatsira kuti vawane pekugara. Vanoratidza kuti vanhu vanogona kubatsirika, asi tinoda kuti kana muripo munokwanisa kuti muvabatsire, maybe munoda kuti vakuchengeterei musha wenyu, tibatei panhamba idzi tikwanise kusvitsa rubatsiro urwu kwavari. Asi chandaona ndechekuti vanhu vanoda kuendeswa panzvimbo yekuti vanenge vakatambanuka, whether pangava pamusha kana kuti pangava pai, munokwanisa kutibata panhamba idzi toenda tonovabatsira oro toona kuti tingabatsirana sei basa richienda mberi. Ndinotenda ndini wenyu mukoma JC ndichiripota for JCTV Africa ndichiti tosangana pamavhidhiyo anoteera, uyezve ngatibatsirani nehama idzi.